Vakuru vakati, chakafukidza dzimba matenga chokwadi. Munyika umu mune vanhu vakatakura chokwadi. Kubvira zvakashaika ambuya vangu, handina kuzombobvira ndazeza kupfudza munhu. Maurayiro amunoita huku, ndiwo andinongoitawo kuvanhu. Ambuya vakasiya vanditsindidza kuti muzukuru chero zvodii, usafa wakaita kuti mukadzi wako aone kasero aka nemuswe. Nekuti kanga akangozviona, kureva kuti ndiko kupera kwerako simba. Mudzimai wangu hapana chaanoshaya hama dzangu, nekuti mbuya vakafa mabhizinesi avo ese vakasiya muzitama angu. Mukadzi wangu ndiye anotova maneja, nekuti izvi ndakazviitira kuti asamboda kana kufungira kuti pane zviri kuitika. Hama hongu mari ndinayo, asi dambudziko ranetsa mukadzi mimba yaramba kubata, nekuti ini ndinorara nemachembera andinosangana nawo usiku. Pandinobuda kunoroya mukadzi wangu ndinosiya ndamumwaya mushonga, wekuti asatombofurukuta zvake, anenge achitoita kunge munhu afa. Iye anenge achiona kunge anenge achisangana neni pabonde, asi anenge achisangana nezvidhoma. Zvandakasiyirwa naambuya, mushonga ndiwo unoshanda ipapo kuti aone senge ini. Hama dzangu, hongu mari ndinayo, asi haichanakidzi kudya usina weropa rako. Mai vemukadzi wangu vakambozama kuda kufamba kun'anga nekudzichechi, asi havana kupedza vhiki ndainge ndakwachura upenyu hwavo. Vakambozama kuda kundipfukira, asi ndakaenda paguva ravo ndikacheka musoro wavo. Kwave kutora uruzvi ndikabika nemushonga wangu ndikapa zvidhoma zvangu. Saka hapana kupfuka kwavachaita. Ike zvino mukadzi wangu ave kungoenda kumwedzi rusingaperi, akada kuti timbofamba kumachechi, asi ndakanzi nezvikomana kana wangoenda kuchechi ndiko kuchava kufa kwemukadzi wako uye kuparara kweupfumi wandakasirwa, nekuti ropa iroro ndicho chikafu chazvo. Ini hangu handichazvida izvi, asi ndinoshaya kuti ndodii nazvo, nekuti handina hama dzandinoziva vedu wendibatsireiwo.